gwere akudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka panapa nema-updates nyaya dziri kuita kuti tikwire hasha, but kana uchingova nehasha watosvika pane the right position kana the right place, because hatichadi zvekuti vanhu mungorwa chekuseri kana kuti counter attack makavarirwa. Inini ndiripo ndichikuzivisai the informer chimukomana chinota kunzwisa vanhu nyaya dzese dzinenge dziripo. My duty is to inform the citizens of what is going to happen even in the future or zvinenge zvitori kuitika pasport izvo so, because ndiri 1 gig ndinoremerwa, ndinongoti nyaya ise ndendatobudisa ndendatonzwa ndakutomwachuka. Saka panapa nyaya ndingosangana nayo pari kunzi there will be no elections in Zimbabwe as per constitution in 2028. The Zimbabwean Karanga leader President E.D. Mnangagwa will rule beyond 2030. Those pushing VP General Chiwenga to take over will see the true colors of the crocodile. Kuchachemwa atopedza zvake. I don't know. Inozoti vanhu ivava ndo vanhu the same people vanogara vachiuya vachitaura zvakawanda wanda. I used to tell people kuti guys, please, you must be very careful pane vanhu vamunoona vanongopo, because don't just run kungoti ndekuti ari kutaura the situation, the events that will take place in our country. No, don't rush in conclusion ndobva kuti asika ndizvo zviri kuitika. Tarisai kuti nyaya yacho itaura nani. But inini zvandiri kuona panapa ndekuti this is garbage, nonsense, but they can't be smoke without fire. That's why ndauya panapa kuti titaure nezvazvo. Ndiri kungoti imimi muri yeZimbabwe chenjerai kudhererwa, because constitution yedu isusu irikutotizivisa kuti election panorova 5 years dzega panenge pachitwa election. Ndo zviri muconstitution yedu. Haina kumbobvira yakatozombojambira dzimwe 5 years. Hatisati takamboona zvinhu zvakadaro kuti saka ichati 5 10 years zviitirwei. Ani mwana wana achida kujaidzwa achida kunzi aite izvozvo iye. Ayuba zvinhu zvogara makatozviziva. But there is a lot of confusion out there. Tagwere ari kudawo kana kuti tagwere yakapotsa uyo bvangonzi wakungokondinya uchingoenda wakadaro. Why? Then we achingonzi mweya ndisesekedzi. Vachitsofunga kuti toisa ani mumwe ipapo. Kana kuti pane pakutorwa plan B. Mota dzamuri kuona dziri kupuwa vanhu dzedze hadzisungopuwa for just kungopuwa vanhu dziri kungonzi ningita pama-role model. Vachadzosa something in return, ende pavachadzosa vachafoswa kuindosa mumwe munhu by thunder by fire. Imagine uchiona Japreza achita kuti ningi ndiye chimudhara chedu achitonomimba kumasongo. Ona vamwe vese vaimba chingoti ningi ndiye chimudhara vachinomimba kumasongo. Munofunga kuti mimi munosara nani? Munofunga kuti kumasero kwese shoko rikafamba mafambiro munosara nechi? Aiwa, it's a topic for another day. Andisi pangu pauda kungodingina but ndikuda kungozivisana nemi. George Charamba nenyaya yabuditsa iyo chiri mukati chemuprison icho chekunzi chakanyorwa, I think it's a docket or something. Key numbers in the life of President E.D. Mnangagwa's life under settler colonialism. 510 was the number of the locomotive he blasted. 841 66 was current President E.D.'s prison number, and is a D-class prisoner, D for dangerous. 42 he was cell number at Kami prison, so it's 42 510 and 841 stroke 66 apedza zvake. But chinhu chatondwe nenyaya iyi it's not kuti ndinoda kutaura zvakawanda stering kana pane inoshamisira kana pane stering. No, nyaya yandakuti ndingoya nechochi chenyaya ngoti iri kubvunzwa naupo chimunhu. That question inini ndakamboibvunza vamwe comrade, hanzi comrade Lalo. Comrade Lalo akataura kuti inini Mnangagwa uyo imimi ndimi ngatozoda kuziva, ini ndakatokura naye manje ende vakanyatsotaura history yake yachemafambiro acho sezvazviri nemo. I think kana muchinge mune nharo munogona kundudza, kana muchida by public demand ndogona kuvadzosa, kana muchinge mune ma-questions munokwanisa kundudza ma-questions about nyaya yaMnangagwa. Anything you want to know about President Mnangagwa, you just ask me in the comment section so that I ndo invite futi comrade Lala over panapa. Comrade Lala, yeah, it's Lala, he said Lala, yes, something like that. Over panapa votaura kuti vakazvifambisa sei vaita sei muhondo. Kubva kuhondo isati yaningirikina, isati yatanga, yobva yatanga, yobva yazorowa kusvika yazoita sei nemaperera zvakaita nyaya dzekuti anzi yakaisirwa mushonga ice cream zvese vanga vanazvo. But panapo upo ching'ono ndo pari kuti ko ime chitima icho chinotaurwa mazuva ese naMnangagwa ichi hachinawo here picture. We know the auditions were
meticulous at keeping records. He says he was only saved from hanging due to his age, but his biography says the opposite. Did he read it too much blues mdara? It's like chakaputika here chitima. Inini comrade vakantaurira vakati hakuna kana chitima chakaputika chakadaro, vakatontaurira futi. Ndakabvunza imwe nyaya ndichiti ndakanzwa kuti mai mujuru vakadonedza nepistol, vakatora pistol vakadonedza chihelicopter chikopokopo zvikanzi chimboenda kuKobulawayo unobvunza kune chipatara chinorapa vanopenga, unobvunza kuti zvinoitika here izvozvo. And I was shocked. And I think mavideos iwayo kana muri vanhu vanogara makateerera nyaya dzese idzi kubva kudhara, zvinhu zvokuti tine takapfuura nepo takazvitaura, asi nhasi ndo nyaya 2 dzanongondingobata dziri kundishoka. But I have a surprise. I personally call it a surprise attack, honestly speaking. So before I waste much of your time, ndoda kuti musare makateerera zvinhu zviri kutaurwa panapa, but ndisati ndangovhura hombe, because tiri vavhuri vehombe ndikuita kuti ndakaita kuditimirwa izvezvo, ndikutonzwa kuda kutongoplaya izvezvo. So kana uchingori muSouth Africa uchida kuregistrwa company, ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, bata education research yaOwen ndiye one munhu anogona kukuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Inodiwa ipapo ivalid passport yako yakapinda nayo iyoyo muSouth Africa, yauri kugara nayo, yauri kupota uchisama days iyoyo, yauri kungoita nayo iyoyo, yekuti kana ukada unotenga foni ndo iyoyo unobudisa mupepu iyoyo, ndo iri kudiwa. Kana uchikukwanisa kushanda zviro passport iyoyo, ndo passport inokwanisa kukuvhurira FNB business account nokuregistera company through Owen. Ndiye one munhu anogona kuzviita. Garai mamubata, garai mataura naye. Zvemaprize ndichataure because anozotadza kurarama kungofona fona. Zvamanje manje sarai makateerera zviri kutaurwa panapa, muzondiudzawo kuti pakamira sei. Ngatisangane mucomment section muchifana kuteerera chinjire panapa chapaka. Client use mpana wangu. Thanks the Almighty God and the blood of Jesus na mweya mutsvene kuti vane utsinye madevils pavakada kuda kukudisturba, vanga vatodisturba tese mhuri yeZimbabwe. Tinoda change mukati menyika medu, but ndotenda Mwari kuti dzidziso yaMwari, yambiro yaMwari, it comes from nowhere, it comes from anyone. Ndo zvinoratidza kuti mpanhangu, you believe in God, you believe in whatever you talk, because in life be what you are and be what you are not. I'm happy na that brother of mine, is it Creative.5, DJ Wally, you guys, you are doing a good job. And I'm also happy about Comrade Traore. Kana President Nelson Chamisa vakamboshorwa, vanotukwa nevarakashi vachitaura kuti God in it aishande. Why? Inoshanda because vakaramba kushandiswa naSatani. President Chamisa nanhasi vakamira nesu. Saka varakashi neZANU-PF unyaya Mnangagwa netimu rake vapererwa because havasi kuziva kuti what is coming next. Andowasvona chokwadi chinhu chakanaka. Ngatingotarisai mweya mutsvene kwakutoendesa, because all of us we never knew kuti ZANU-PF vachapandukirana panguva ino, because they thought vatora chabangu vatenga vana Hwende. Uza Hwende anonyadzisa, uza Hwende ndomunyarira, haasi murume mukadzi weHwende. Because how come you destroy the struggle of the nation? Vanhu zvatachuza isusu, and then you stab back Nelson Chamisa at the back. That's bullshit. Hadzisi mhosva dzavo. They are hungry for success, but vakatambira dirty money. That dirty money, even when they are gone, vafandiri aimbofa yakashara kumajerani
generation after generation kumhuri kwake kwakaberekwa vanhu vakaita Chabangu, vana Hwende, vana Douglas Maunzelwa, everyone who did defect kuna Nelson Chamisa, they're gonna die dogs because they sold their soul to the devil. Chinhu chakangokosha chekuti tochengetwa naMwari. That's why wadzoka panyanga, because I was worried DJ Olitena kutaura kuti mukomana haasi kubatika for 2 days. I was very worried, but Sir Elder semunhu mukuru, you see, just be what you are. Haumbofa wakakubata mupanhu wangu because tinotsirowa munamato. Just be what you are. Kana ndataura kuti just be what you are, no matter whatever you do, but zvipe nguva yako nekutaura naMwari. Waibata. Saka zvigananda manje zvofungidzira kuti chimbotarisa madonhero akaita vanhu vakaita sana Idi Amin. I was watching that documentary today because ndiri mupolitics terek, ndiri munhu weshanduko. You're gonna see what Nelson Chamisa is gonna bring this time. It's unstoppable because God is in it. But and I'm also happy. I was worried about Geza's son, but finally he came back. Achiseka nenyaya yeTrabablas. Matuzi akaitwa papai. Matuzi but Idi haana brain. Nyeza kudza chokwadi. Nemapenzi ake akaita sana Daniel Garwe. 2030 yakatovhara naye. There's no more 2030 because this Zimbabweans are sukuda. Don't ever fight against the Holy Spirit. You will fall. That's why wanakata sana out of Hitler, they fall. Mtarageza wewe hapenge wewe. Something is cooking behind the scenes and Idi knows it. And sometimes God's time is the best way, but I couldn't. I just want to give to gratitude. Kuna vanhu vakaita sana Comrade Traore nevamwe vese pamedia, but kuna vamwewo this audio inofanira kusvika kuna is it Apostle Makore. Apostle Makore advice yandangoapa ndeyekuti pavanozwa vanotaura toti vanotaura chokwadi, but zvimwe zvacho ngavambopfugama vachinamata Mwari because side ravari spiritually, side rina Apostle Makore vaya, I think vanogara kuCanada kana France kupi, vanenge vanosupporta Juventus vaya kana kuti Newcastle United, I don't know that, but Apostle Makore vanoda nyasha, vanodawo futi munamato yedu pane basa ravo ravanoita riri. He's a good guy, God loves him, but vaneka mukadivi kavakarerekera spiritually handingakwanisi kuvataura because ndikutaura zviri spiritually. Dai vakasiya, I think kana vana vavo kana mukadzi wavo that advice anoiwana kuti apa pamasvika apa hapasi right. They are right because they are all spiritual. I heard they go to church. That's why vachinzi Apostle Makore amene vanombotaura navo kule ndivaya. Saka ingosvitsa this audio kwavari. Ndikutaura spiritually, ndiri munhu anoda vanhu, ndiri munhu anoda kudiwa nevanhu, ndiri munhu ano rudo nevanhu. We just need a new Zimbabwe. We just need a new beginning. Vanhu vanga vashore pane zvimwe zvavanotaura, but most of the time vanotaura zvinhu zvechokwadi. Pane pavanozongotiwo potsei, kunenge kusiri kupotsa, but because nedivi ravakarerekera
vanoita vari papayroll, but even ivo wakabvunzaposo makore mumwoyo mavo havachazvida because munhu waMwari. So you must just be what you are. You mustn't be forced to be what he is not be. Thank you, Kulendi.